God is telling me, kutindinamate against my spirits, anokonzeresa my misfortunes mukati meupenyu hwevanhu. This anointing prayer, I'll put you in front, in a simba rakawandisa, in front of my eyes, to chase away demons and other spirits that disturbs your life. Chese chiri pauri chiri kukonzereswa nemweya yechina ndichipedza kunamata munamato uno. Vamwe venyu munenge madonha pasi kudhara mweya yechina yato manifesta. Vamwe venyu zvamakadyiswa zvese munenge matorutsa kare kare. The Lord is saying so. Iwewe why uchiti ukabata mari aisenze chinhu but wambotambira, and iwewe why wakanaka zvawakaita izvi but hauna kuroorwa. Iwewe why uchiti ukanotsvaga basa vamwe vanoriwana iwe hauriwani, and iwewe why nezera rako iri hauna relationship iri stable but uri baba mukuru, baba vakuru vane ndebvu vane makore akawanda 30 something 20 something but you're not married. But you have the potential to be married. You look handsome, smart, and you are working. But ladies and all women, they disappoint you. Why une minyama we mari? Nezera rako iri rawasvika iri. Hauna chawamboti wavaka. Vamwe vezera rako vane dzimba, vane mota, iwo unogira wamboiita zvako. Watoiwariti kuti nezera iri nai Mwari ndinosvika kupi? There is hope for you. Nasi ukanzwa uchidedera ramba uchitera this anointing prayer. It's the devil, it's a demon rakuda kutomanifesta. Oya shakaba sanga mweya yechina inotya this voice. Masara winawe munyama mweya yechina, jekora winarero mweya yechina, haidi kuti ubereke asine zita ramambo Jesu. You're gonna be free after listening this audio note. Pandinenge ndichitotaura so mweya yechina ndozva ndabatwa, inobva yatanga kutodedera ichitiza. Vamwe venyu deliverance yenyu hamudone, munoramba makamira but mweya yechina ichienda. Oh shakabasanga, your business is not moving but you're selling good things. But when they look at you, that spirit must move away from your life. Nezita ramambo Jesu. Ukakwerete samuna adzorere. But une mwamba murugare, otopezera amuvengo wako, ukachengeta munhu, anokupandukira. Iwo mumbope kurara, wamuchengeta. Mweya yechina. As I'm speaking, mweya kutotiza kuti hautabatwa. Inoziva kuti munhu waMwari anoona. Nezita ramambo Jesu, be free from those spirits. Your kids are misbehaving. Mwana wako anoita kunge benzi chairo chairo asi wakamuzvara akanaka, ukamukudza muzvakanaka patiko zvino akuita kunge chibwa mupengo. Mweya yechina iyo, nezita ramambo Jesu ndinoifumura, ngairekete upenyu hwako. There is somebody anofambwa kumutsana nemumwe anofambwa mudumbu nekunhengo kunososona. Mweya yechina iyo, bata ipapo right now and receive your deliverance. Mweya yechina ngaikuregeze iende nezita ramambo Jesu. Iwewe unoti kana wakuda kutenga chinhu kunobva kwatorwariwa kumusha uko, kunobva kwaita imwe emergency yekuti buda mari yako yawanga wakaunganidza kuti uite zvinhu zvako, nezita ramambo Jesu mweya yechina ngaikuregeze. Kubva zuva ranhasi, kubva zuva ranhasi iita zvinobatika. Kubva zuva ranhasi panenge ndichitodeclare vana baba nanamai, receive it in your spirit. You see changes in your spirit, you see changes in your physical life. Wese anopota achivimbwa nemaresponsibilities during the time yaanenge akuda kuita zvinhu, nezita ramambo Jesu, next month ronga chinhu ugoona kana chikasabudirira nezita ramambo Jesu. Unorota uchirarwa nevarume, unorota uchiita bonde nevakadzi. Shakalibasanda rikota pronda libosuma nezita ramambo Jesu. All those spirits must live your life nezita ramambo Jesu.
Oh yeah, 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 yeah. Shakaba sandele bori kamanda. Oh, the marine spirits. Imima marine spirits. Makagara mumana wese ari kuterera. His anointing prayer. I'm not asking you, but I'm commanding you right now in the name of Jesus, release. Release. Regezai vana mamari varame upenyu havo. Muri kuvatadzisa kugara ma marriages, muri kuvatadzisa kugara ma relationships, muri kuvatadzisa kubudirira mu upenyu, muri kuvatadzisa kubudirira ma business avo. Nezita rama vo Jesus, live their life. Regeza mwana sikana arorwe uyo. Regeza mwana komana arorwe uyo. Nezita rama vo Jesus. Vamwe yenyu muri kurwa nehana, vamwe yenyu muri kudedera, vamwe yenyu muri kuda kunzwa kurutsa. Zvauri kunzwa kuda kuita izvozvo, enda unoita nezita rama vo Jesus. But the devil is manifesting and the power of God is at work. Yeah, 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 yeah. I thank you so much, Father, for your love. Everybody, ari kudziviswa kubaswa kubasa kwake achitadziswa kusununguka kubasa nekuda kwemweya yechina inovhiringidza vanhu vese around you kuti vakuvenge nyangwe nemurungu akufarira nokusema nezita ramambo Jesu. But spirit, ngaikuregedze nezita ramambo Jesu. Mweya wo ngaukuregedze nezita ramambo Jesu. Vese vanorota vari kumakuva, vese vanorota vari kumvura, vese vanoterwa nemweya yemadzinza, vese vane masitana chete nezita ramambo Jesu. Ndinokupa rimwe zita chene pamusoro pezita rauinaro nezita ramambo Jesu. Ita zita rangu ndinonzi Debora. Ita zita rangu ndinonzi Debora nezita ramambo Jesu. Ita zita rangu ndinonzi Angel. In Jesus' mighty name, unezita ravatete, character yonto yakukutera, zvese zvavanoita nezvese zvavaita nezita ramambo Jesu. May the Lord change your name. Kana uri murume wakunzi Enoki, in Jesus' mighty name, Rakababo Sandere Kashima, Raptalon Dorobosh, Caprandalabo Suma, Telba Karandole Koshka, Talaba, Detodika Scandolica Pra, Etabansu, Macatele Prandele Koshka, Telendola Caro, Azatolaba, Dor Caricata, Metori Pro Talicare Kash, Oshkanteleka, Oskamondelebo Shata. May the Lord remember everything that you do. Jesus, how I pray that you finish when you are China. Can I push and bear? Go, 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 Jesus, receive your kid. Receive your kid. Receive your baby. Mwaringa watangi kubata mkati medumbu rako. Kufazwara nasu, uchatanga kurota hope kwazo. Mwarachi kukapchiza shiposha ako. Kurota munu wa mwarachi kunamatira. Kurota munu wa mwarachi kusana ngurira upenyo wako. Atisikuita mafanizi vana baba na amai. We are at work and at a war against the devil. Mwari busy kukuitira zvinhu kunganga uko. Busy kukuitira zvinhu kumadzinza uko. Kuti upenyu wenyu ureke kufamba. Ndiri busy futi mamangu kukuitira zvinhu. Ndichiti upenyu wako ngaufambe. Nezita ramambo Jesu, if you believe, receive it in Jesus' mighty name. Any area of yours, yaunyatsoona kuti uyu munyama uyu. Nezita ramambo Jesu, Mwari ngavakubatsire. In Jesus' mighty name, that problem must end. Everybody under too much sexual appetite. Unonzwa kuda kurara nevakadzi too much. Unonzwa kuda kurara nevarume too much. May the Holy Spirit remember you right now. I cast away that spirit. Nezita ramambo Jesu. Vamwe vanhu vanongobleda zvisinanga na order. Munyama wekuti varume vakuseme. Nemasare zvinhu zvinongobuda kunhengo dzako. Iwe masare. Neiwe ropa, nema discharges anonua, ane mangu makala anosemesa, nezita ramambo Jesu, I cancel all those. It doesn't need me to shout too much, but it needs me to command by the mighty power of the Holy Ghost. Your things are gonna change, nezita ramambo Jesu. Vese vane stress, zvinhu hazvikufamba in your marriage, in your business, in your family, in your life. The Holy Spirit is gonna comfort you and give you the answers to the questions that you have been having for a long time in your life. In Jesus' mighty name, be remembered, be remembered, be remembered. Mwechina ese, wane shavaka chikiskwa mkati mema chumbawo, chipa warutza, ziropa ishozo, chipa warutza, shinyama ishozo, chipa warutza, chosi chavaka chikiskwa kuhope, nezita ramambo Jesu. My God is not a failure. My God is the God of deliverance. My God is the Almighty. Your Father loves you. Kubazwara nasi mwese ino kutera. Kana waku rara poto shterra this audio note. Kana waku enda kubasa poto shterra this audio note. Keep it for a living. You shall live a good life.
Keep declaring good things upon your life.